Kasi wewe zvakare wana Mwari mufaro wangu kuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ose Ko Nhai Pastor. Pachirongwa patiri kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tinayo inopindurwa zvakare neBhaibheri. Saka sunungukai kutumira mibvunzo yenyu kunyange matanga kutibata nhasi kana mine mubvunzo waminawo uri biblical. Tumirai mubvunzo wenyu kana muri kuona paFacebook, drop your question pama-comment section. Kana muri kuteerera pama-WhatsApp groups munotumira ku0772918335. Mubvunzo watida kupindura nhasi unoti iwo Ko Nhai Pastor, kutamba loto kana kubheja bhora zvinotenderwa here naMwari? Now you will agree with me kuti nguva yanyorwa Bhaibheri kwakusati kwaane loto. Okay, these are modern things. Maybe bhora, I don't know, maybe New Testament, but Old Testament bhora strako. So hapana pachawana vhesi inonyatsa kuti musabheje bhora kana musatambe loto, but we can get a principle. Okay, what we can get is a principle, then we apply that principle. Saka mukaenda kuna Proverbs 28 verse ya 20 na 22. Proverbs 28 verse 20 and 22. A faithful man will abound with blessings, but he who hastens to be rich will not go unpunished. Okay? Verse 22. A man with an evil eye hastens after riches and does not consider that poverty will call upon him. Now, the Bible is saying something very profound. Pekutanga rati iro munhu akavimbika achazara nemakomborero, asi anokurumidza kuda kupfuma definitely will be punished. Mashortcuts ese ekuwana upfumi hanzi you will be punished. Achakusvitsa muna taisereva. Ndo principle iri panapa. Tsatataura zvekubheja bhora kana loto. Any other shortcut, either runoba bengi, runopa zamba mevanhu, you will go punished. You will be punished. Then iyati verse 22. A man with an evil eye hastens after riches. Ane ziso rakaipa anokurumidza kuda kupfuma. So he does not consider that poverty will come upon him. Anza hambo zvifungi kuti kunyangwa akawana upfumi hone kukasika, urombo huchamuchaya zvekuti. Vese vakabheja bhora to chinyi. Okay, sati vese vazhinji vavo iko zvino nhasi ukabvunza kuti ane chii, aana kana enacho kana one. Poverty will definitely come after you kana ukawana upfumi hwekukurumidza. It's a principle yakatotaurwa naMwari. Hana kutaura nyaya kuti kutamba loto kana chinyi. Akangoti anowana upfumi nenzira yekukurumidza, poverty will strike. Okay? Ane ziso rakaipa ndiye anoda kukasika kupfuma. Saka nemhaka yei, because Mwari akaisa kare nzira yekuti munhu anopfuma. Mwari, principle yaMwari yekuwana upfumi nayo iri pana Exodus 20 verse ya 8 na 11 to 11. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work. But the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. In it you shall not do your work nor your son, what. The principle yaMwari yekuti vanhu vararame, people must work. God has given us 6 days to work. Satan ndiye anoti kushandirei musashande. You can find a shortcut way yekuti uwane mariches. The moment you don't want to work for you to be successful, it means you hate God's instruction yekuti 6 days you must work. Ndo saka zviri kunzi you have an evil eye. Vanhu vese vane usimbe vanoda shortcut yekuwana upfumi. And mashortcut aya ndo anoshandiswa nzira dzinoita kuti uzoite punished. Kazhinji kacho mbavha usimbe hadzidi kushanda, dzinoda zviri nyore. Ndikangoenda usiku wanhasi ndotonotora imari yandaona mai vachitengesa ndotoenda kumba. Vanhu vese vanoda upenyu huri nyore. They hate God's method of success, which is laboring for 6 days. So the moment you find yourself hating that commandment, it means unoda kubudirira nenzira dzisiridzo. Ndo zvinotaurwa neBhaibheri panapa. Saka Mwari akaisa blueprint yake kuti vanhu vangabudirire sei. People must labor. Dzidza kushanda. 2 Timothy chapter 3 verse 1, 2 na 3. Ndiri kunyanya kuda verse 3 yacho. 2 Timothy chapter 3 verse 1, 2 na 3. Know this that in the last days perilous times will come. For men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemous, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good. Ndiri kuda panzi without self-control. Anyone anopinda mugemu yekubheja nekutamba loto, zvinhu zvese izvozvo zviri addictive. Soccer betting is addictive.
Casino is addictive. Lotto is addictive. Hakuna chinhu chiri addictive chakazombokunakira muupenyu. Whether kuchikafu kana kui, any behavior which is addictive is destructive. Sapana parikunzi vanhu vachange vasisazvidzori without self-control. The moment you jump onto the wagon of betting, kudzika chitima chacho kunonetsa, you will not be able to control yourself and say to yourself, zvakwana ndakwenda kumba. Bvunzai vanhu vese vanoenda kukasino, vanoenda kuloto. Unoenda kukasino kunoendwa ma7 unobva makwakuedza uchingotamba chete uchidyiwa mari inomboita iri kuhwinisa ichikudya kusvika kwaedza kwavhaunzi chibuda iri kwanhazo zvapera moenda kumba modzoka it becomes an addictive behavior. There is no addictive behavior which will see you go through the kingdom into the kingdom of God, because addiction inoreva kuti you have lacked self-control. Saka vanoita soccer betting, vanoita lotto, they are addicted to those things. Don't even try kuda kuzvitanga, kubudako kunonetsa. And panapa vanhu vese vasina kuzvidzora vari kuiswa mugrupu remhombwe, vari kuiswa mugrupu revane makuhwa, vari kuiswa mugrupu revanoda mari stereki, vari kuiswa mugrupu revanomhura Mwari, vari kuiswa mugrupu revanoda zvakaipa. Saka the moment you start or embark on a game that is addictive and you can't control yourself from it, it's not good. Saka soccer betting is not good on that basis. One, it's addictive. Two, it's a shortcut way to earn riches. But Mwari anoti kuti upfume shanta. Hakuna munhu anofanira kuwana pfuma asina kushanta, because zvichakutuma umwe musi kushandisa nzira dzisiridzo kuti uwane upfumi. So don't try, don't even attempt, because hadzisi nzira dzinokupedzisira uri kwakanaka. Togona kunge tisina vhesi inozvirambidza directly, but zviri addictive. Vanhu vari addictive havana self-control, vari mugrupu revanhu vacharashwa. Uyewo zvakare zvinokutuma kuti uzojairire kuita ma-shortcut methods ekuwana nawo upfumi, and panzipo anoita izvozvo, he shall be punished. They will not go unpunished. And anopanisha ndiMwari. Saka anyone who earns riches by shortcuts asina kushanda, they will go punished. Saka handifungi kuti iwe neni tingada kutora nzira yakaita saiyoyo. Dai Mwari akatibatsira kunzwisa chinhu ichi, tifarire nzira yaMwari yekushanda mazuva matanhatu tozorora rechinomwe. That way we will get God's blessing. Mwari atikomborere. Amen.